Basi rauya regai timboriga basi rekutanga iro ridarike. Mirai timboriga basi rekutanga iro ridarike. Toita 10 minutes tichita live tichimira rimwe basi. Iro ngatimboriginwa iro. Time iripo basi ngatimboriginwa iro. Ngatimboriginwa basi iro. Tine zvotoda kuti titaure mubhazi auzotaura. Ngaitimirire basi rimwe rechitoro rinouya. Ngaitimirire rimwe basi rechitoro because ndakurumidzisa chaiko ne 1 hour. Saka tikazokwira bhazi rechitoro rinouyapo. Mamukase guys, how are you this morning? Mamukase African countries kokwamuri muri kuona kuti kuri kubvura ka kosi kuita zvekutamba kuri kubvura chando kunyoko chiri kubvura zvekubvura zviya chando ichi ndanyatsotsvaga kugara hando chiri kunyatsobvura chiri kubvura chando guys chiri kubvura ngoshai live toda kuti timboonesana pane zviri kuitika zvinhu zvoti tasingatauriwa siregai tichitaure so that vanhu vazive gai tichitaure vanhu vazive gai tichitaure vanhu vazive guys dedzai vamushai live mudedzai live ona zvakaita chanda kwakasviba kwakachinja kwakaita zvakaita mhino zvakuru shedzai guys ndikangosvika pa100 ndobva ndatanga kutaura ndikangosvika pa100 ndobva ndatanga kutaura ndikangosvika pa100 then I start talking ndikangosvika pa100 then I start talking uya ndikangosvika pa100 hanzi nhasi murofu ndoenda kubasa so I'm going to work ndoenda kubasa I'm going to work ndoenda kubasa ndotoenda kubasa zvesvo ndoenda kubasa nezuro ndandiri off nesaturday nhasi ndoenda kubasa chaiko nhasi Wednesday ndoenda kutanga long shifts 8 to 8 makuseni kusvika 8 manini right mamukasei guys and I felt kuti rega titaure izvi I hope mamukabva vari kumanyirawo bhazi avo vamanya bhazi avo naivo wandindoga ndomanyira bhazi baba avo vamanyirawo bhazi avo vanomirigwai miratoni avo vasiyiwa vangu vachitomanyirawo bhazi ndaona vachimanya bhazi uyaitimire sese mudhara pana parizokwira rinotevera right guys ndine nyaya ndoda kuti nditaure nemakusena nhasi guys pane zvinhu zviri kuitika andika kuno kuuk kunoko kune macompanies evanhu vakawanda akavharwa ari kuvharwa actually macompanies tine group randakati pepa muri kuziva pana pachiti ngativhurei group redu remacos revanhu vakauya nemacos so that we get machallenges nekubatsiranawo mugroup imomo nekunzwa kuti mwane problem yechii kana iri problem inogona kusolvika then toitawo tosolvana guys ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari kuno kwakuna kumira zvakanaka kuno hakuna kumira zvakanaka vazhinji vedu makambani avanga vakavaunza emacos akavharwa anumukona macompanies akavaunza kuno emacos mazhinji akavharwa enenda kuita 88 Queenclay anomaona vanenge macompanies mazhinji akavaunza kuno akavharwa macompanies ema-Zimbabweans, Nigerians, Zambians andika maGhanaians, Congo akavharwa mazhinji achona saka izvozvi vanhu vari kutambura nekutsvaga anonzi maswitch achona anomaona kuinda kumaswitch uku kwokuti vanoswicha kuti izvozvi vazhinji vakapiwa ma60 days kuno kana company ichinge yavharwa handitika home office inotouya yokupa 60 days dzekuti buda munyika tsvaga imwe switch kokuenda unoshanda tsvaga rimwe basa iroro rako rekei iroro kana kuti buda muno munyika ndo inonzi ndo 60 days achoda saka inonzi switch ndo yekuti ningwa kutsvaga rimwe basa pane imwe company woenda kune kwakufanana nekutanga kuita rimwe COS kuti 1 because company inenge yakutanga kugadzirira mapepa ekucompany kwayo kwainenge yave ikoko anditi masvona saka zvadaro zvakamira saizvo kudai so guys vazhinji vedu ndo pasituation yavari chiri kunyanya kundirwadza nekundibata inini ndechekuti mari dzemacompany aya vanenge vaoda kuti dzavharwa nehome office company dzavo vanenge vachiziva kuti vari under investigations havasi kuudza vashandi anomaona havasi kuudza vashandi kuti company yedu iri under investigations company yedu yatovharwa ukaona kazhinji wasvikirwa nehome office zvikuru sei macompany emazimbabwe nzai kwashoma kuti izosara isina kuvharwa inotovharwa chete
nokuti panenge pataita ukaona vosvika home office pane pataita hint pane pataita highlight kana kuti panenge pataita kanyaya kakaenda kuhome office koko kuti pane zvakaitika. It's either kune vanhu vakauya vasiri kushanda vakagara achitika kana kuti kune vanhu vanenge kune kwabuda zvema-fake marriages izvi kana kuti kunenge kwabuda zvokutenga ma-SIS izvi. Ukaona vongosvika kana kambani yako pasina any complaint pasina anything zvingori right, home office haina need yekuinvestigate. Ukaona watotanga kuita investigate wakashoma kupukunyuka vapukunyuki anomaona. So chiri kurwadza ndechekuti varidzi vemacompanies aya they are not telling vashandi chokwadi kuti ndo zviri kuitika anomaona. Avaudzi vashandi chokwadi ndo zviri kuitika kuno kuti ave under investigations. Vashandi vanenge vachifunga zvinhu zviri right. Vashandi vanozongoona panotanga kunzi tsvagai mabasa 60 days of which 60 days kana wabata tsamba yekuhome office yaya ishoma kuti ukwanise kuwana basa acho unogona kusariwana pa 60 days. Anditi dei imimi varidzi vema-agency emacompany imimi pamunenge mangoona nyuti makutoinvestigatewa zviri nani kuti mubude pachena mudze vashandi venyu chokwadi. Udzai vashandi venyu chokwadi kuti vediwe panapa takashanyirwa pane zviri kuitika so that kana at least chero home office ikaita 3 months chekuinvestigate ivo vanenge vane 3 months idzodzo dzekuinvestigatewa ne2 months ze60 days 5 months dzekutsvaga switch. Anomaona munhu angazoshayiwo basa pa5 months angazoshayi basa pa5 months. Manje vanonyarira kuti zi guys kunyarira kuti zi utsinye hwavari kuita. Musakanganwa kuti munenge makatora mari dzevanhu ava vachiuya kumabasa kunoko. Munenge makatora mari dzevanhu ava makavabhadharisa vachiuya kumabasa vauya kuno kumabasa kunoku ndimi maporoga kucompany kwenyu ikoko antika makuda kuti you want to go down the drain nevashandi. It's wrong. It's wrong. They are going down the drain nevashandi 60 days katokwana unofanira kuti ubude uende and right. Tatichita pane conversation anga tichita pa group makuseni. This guy angachitaura kuti ngati oweigh ma options guys because mukuona zviri kuitika kama company mazhinji. Let's weigh options in case 60 days dzauyawo kucompany kwako. What do we do? Anditi vamwe vakati imagine Juni vafuta vatora mari dzevanhu vanenge vatora ma10k iwa ma8k and then mubata vanhu rafu. Chinokurwadza ichi zvinani mudze vanhu chokwadi vanhu people will appreciate kuti at least chokwadi otsvaga nesimba nguva inenge ichiripo. Anomaona pana kuti 60 days ishoma kana wadzipiwa nehome office ishoma kana wadzipiwa kunchidzokera kumusha. Musakanganwi varidzi vema-agency mimi kuti pamunotora vanhu pavanokupai mari dzavanenge vachitenga ma-COS musakanganwa kuti vanhu kuAfrica kuzvinhu zvakaoma. Umwe anenge atengesa imba yake chaiyo, umwe atengesa stand chaiyo, umwe anenge atengesa midziyo yake yese zvimwe zvinhu anenge aita zvakawanda kuti akwanisa kuti pabate mari iyoyo akupe iwewo achisacrifice because the truth is vanhu vari kuAfrica you think vanofunga kuti life kunoku iri easy. I used to think like that also. Ndandiriko andina nguva ndaya munomu guys. I don't have time to munomu. This is my 3rd week but I've seen a lot. Ini mtu munhu anofarira kuona nekubvunza nekuinvestigata anomaona ndofarira kuita zvotarisisa ndega ndichiona ndichitsvaga ndega ndichidini anditi it's not easy munyika muno. Ndoda kudza ichokwadi vanhu vari kuAfrica mukaona ndichikudza ini hapana panoda kunyeperai. Muri timu rangu ini nditori timu Africa zvokutodaro ane muri kunzwa ndiri timu Africa zvokutodaro handina kana nguva ndakana mwedzi ndiri muno handiti mukaona ndakukudza ini nika take it or leave it but ndiri kudza ichokwadi nothing but the truth and it's not easy kunoko. Sekufunga vataita tiri kuAfrica kuti vanotirambidzana kuti tiri kuUK vachiti kwaigirisa uye toda kuzvionera. It's not easy. It's just that kuti the way yevamwe vedu timu redu rakauya kudhara iri pariri kuno the way arinotaura naro chitiudza papaya handimona vanotudza kunge kakuchinya vanotudza kunge vasingadi kuti vamwe vapinde munyika saka tiita kuti toda kuzvionera but chokwadi dei vaita malife vachitiudza zvine rudo we would listen ndo chokwadi would listen but kamutauro kacho kavanozoitawo kamwe kachona ndekekuti vanenge vachiita kunge vari kuchinya kunge vasingasadi kuti vamwe vauye kunge sakasisa kuti kuvanogorambidza vamwe kuti vauye sei munyika isiri yavo ivo vakauyawo vachitobva uko vakabatwawo rafu they should know, they should understand now being a foreigner in another country kuti zvakamigomira sei because this happened to everyone. Kana uchingori foreigner wakabva kusaba chero une 30 years uri muno pawakambobvawo kuAfrica uchiya kunoko you experienced exactly what other people are experiencing right now. It could be in a different way but you experienced it. Animaona. So it's not easy here guys. Chokwadi chakanaka it's not easy kunoko. Sefuwa kwa munoita kunoko akuna chemahara kunoko audye au tesoro zvokuti unosora wakavata na uchihustler zvataita hakuna zvehustling kunoko kubasa work and that's diaspora for you. This is the other side rekuti kana vachitiudza vanhu vari kudiaspora avagari nesu pasi. Imagine tiri vana tichida kudzwa nerudo
tiri vanhu, we've got that sensitive part that is in us yekuti in everything chinoitika tinoda kudzwa nekarudo. Saka pamunotaura mukataura muchitonge zifu muri kutsvinya, we won't understand you. We won't understand. Tichitofunga kuti varoda kuchivharira, varoda kudai. Handi muri kunzwa. Saka itai kuti guys, kana uchiuya kuno company yako pane malist yo kugov UK yuko kune companies ese akabviswa anogarai makatarisa companies enyu, kune vakauya nema-COS vasimo mugroup redu nevanhu vakauya nema-COS. Please keep on checking your company kuti haiko here, nokuti vari kutoti macompany ese ari kubviswa akavharwa ese anonyogwa ikoko, anoto list company inondokandwa ipapo pachena ipapo kuti vanhu vaone. Garai muchitarisa kuti macompany enyu aripo here palist kana kuti akabviswa. Ano usamirire kuti employers wakudza, because these employers are not even telling you guys. They are not even telling you. Hakuna, they're not even telling you. Anzu unongomirira pei. Yes. Uvachinji vanotomirira pei. Isu kungoti undongwavha mafuta, utengesa mafuta, utengesa chuchichi, tune fan base. Your people will support you. But majority kungomirira kuenda kubasa. Nikungoita ma extra shifts. Simba rako chete kuno kuma extra shifts aperi. Elioka kadaisa. Aperi ngochikuenda kumabasa akasiyana-siyana. Simba rako but uri munhu wenyama remember. Andowana ndosaka majority yevanhu chinza enda novati anakumuka. Umangodona afa nenyaya yekuti kana waya kuno basa racho hariperi, mari unenge uchida, unogara uri kubasa, at the end of the day you strain your body, unongodona wofa. Andi muri kunzwa, unongodona wofa. Hai, andi mukuona, unongodona wofa. Ndo zvinoitika kuno. Saka you tell yourself kuti no, ndozvipanguva yekuti ndimbozorora nyama dzangu dzidzokanidze dzimire panzvimbo. Because kada kutapikerere nekushanda kwachona inyama ishi, inyama unodona unofa. Indano shanda kubasa, yes, but at least give yourself a day to rest. Kwenda kutapikerere zimuza ndotoona kunetotora nemumjairisi wangu ndikati kusura suru ndikati iwe give yourself rest. Wakaya kuno, what more do you still want? Wave nemba yako ye mortgage, urubadala mortgage yako, mari yako ya pasi, you have everything. Wana wako kuna usazvuraye, uchangovata kadza kumuka vana vakasara chitambura. Andi muri kuona. Saka ndatiudza nechokwadi the other side of diaspora iyi yamusiri kuziva. Andi maona kukudzai vana vangu nerudo, dati mutererese. Andi muri kunzwa noti chinoitika ndechekuti Kevin Kudamare, why I did this you won't understand, you don't know, and you don't ever judge me because you don't know the truth. I never told you. You don't know anything, Kuda. So Kevin, so don't ever know. Yes, my life is okay in Africa, it's fine. I told you here what I'm doing it for my kids. And then once my kids are here and they're okay, I'll go back to Africa, and I've gotten an opportunity of going somewhere, something that I didn't tell you. And age is just a number. And the sky is not even the limit. Kanawada. The sky is not even the limit. You're not going to graduate even at 50 years. You're not going to graduate even at 62. So the younger ones here even struggling, and the older ones are even doing much better. Stop telling us about our age. Nima age, nima 40 something. Makaso yam kaso you got one 2 kids what. Iko kuno kwacho kwantukisha ntukuitira, you don't know. Kuda. Don't ever judge me before you don't know what is happening. Wait and see. Kutipanopera gorangu chichinenge chaitika. You don't know. You want me to come here and tell you everything about my life? No. Sometimes you don't know. That time guys, because I'm not stupid, Kevin. I am not stupid. I am not stupid. Don't want to tell us about our ages as if I am going to work. I'm working right now. The reason why I'm working, you don't know. You don't know. What in I'll do anything for my kids. Those 2 kids, I'll do anything. I stay in SA. I know what happens in SA. And I stayed in SA. I know what happened, what was happening now in SA, or what is happening now in SA. I know. And so you stop coming here and try to tell me kuti Africa. Yes, I had a good life Africa. And I invest in Africa kuda. She can do where I go back and stay. I invested a lot in Africa too. This one is a stepping stone to where I want to go. Simple. And let's talk about what I'm saying here. I'm not talking about myself. I'm telling my other sisters and brothers, and it's not about me. Not everything revolves about me. I am telling others also. And I'm telling
because I'm a socialite, I come and tell you zvinoitika zvinoda kuti ndofunga kukudzai each and every detail life yangu kuti zvimwe ndozodai zvimwe ndinozokudzai kana ndapedza ndaita ko ngakudzai zvikadzaita motaka kuti makatara zvakati ngazodai wait muone kuti ndikuda kuindepi andisidawo kuda ndichoti munhu akangwara zvokutoti probably kudarika usatombofuliwa kone makore aya ubva ufunga kuti vakapusi ndakangwarisa zvokudaro zvokutoidaro chaiko aimona saka guys what I'm just telling you is diaspora yachona iyi it's not easy inini hangu andonyanya kuudza ndeve vakauya nemacompanies ndeve vandanyanya kufambira vakauya nemacompanies dai ngatipinde mubhasi ndichambokuisai muhomwe nchida kutenga tiketi handiti bhasi rawe ndichambokuisai muhomwe 2 minutes nchida kutenga aiwa ndokubloka shanda shona hiye we block you panavhari tichokubloka uone kuti hatina kana basa newe and we won't even miss you glogostiri we won't even miss you ndikatikubloke block ndikandiona seka wacho kuti ndiani ndimubloke who is this one aseka ndimubloke so panapa we come and tell you bhazi rawe totoyachikudzai vamwe vedu vari kunoko handikazvemagosti ari kutaura zviri kana usingadi kuona zvati kutaura don't come here regatiudze vamwe iwo usauya kana usingadi kunzwa don't come here but those who want to listen will listen because we've got our sisters and brothers varoda kuuya kunoko vasiri kutoziva what is happening so we have to tell them whether you like it or not ndokusai momwe 2 minutes kwa mugari kwapedza kuna vanhu ndaiti ndi abscess weeks. Don't take 50 pounds. You pay by card or? Oh, you want me to pay by card? We don't take 50 pounds. Okay. One week is 20 pounds. Mm-hmm. Thank you. Comes we don't take 50 pounds. Why don't you share 50 pounds? Okay. Kampuni hapo mimi naenda gara. Yes. Hema ndarau. We're going to 50 pounds. We're going to 50 pounds. So you don't take 50. We're going to go to 50 pounds. Yeah, we can make it. No, this is what I'm doing. Don't go around for it. Don't go around for it. Funny thing, I'm going to tell you can let go on, but I'm the camera. When you're going to mistake, and they go, but I think the good one, total silver. Men look at it. Men look at it. Those are big jumps. Men get to go down the run. I think to do a phone. I can't do that. That's the name we have to say. Men do such big jump. Do such situation. Chikwana. Hey. See what I mean? Really? You definitely belong. No, ghosted in the shop. I'm ghosted in the shop. I'm not going to plan it to come back and I'll be I'm not going to see. What the first one comes, you start to see UK. Tell Vanoda, you took the nation UK, no, because you are UK. We're not going to go UK, you know, with the nation UK. I'm making you come in. It's not with the nation. Unogona kuuza unoudza vanoda anmona saka guys what I'm saying is vakauya vaiva nemakosi ndimi vandaitira life ishi anditika please check your companies every time pagov.com iyoya garai makatarisa kuti zviri kufamba sei chichiri kuitika company haipo here because my employers are not even telling you 1 2 kana uri kuAfrica and you want to come here anditika gara pasi unatsofunga nezvazvo because the company company is dzanamseya mwazhinji dzacho anditika ma1 guys ma1
unoona ma1 nyaya iyi yakambotaurwa pano apa nenyaya yenhingikiri kudhara takambotaura nezvenyaya idzodzo dzokuti nyaya dzekubhadhasa nyaya dzemamarriage dzichichi vanopedzisira kuzviziva vane kuhome office because ndisu tinorumirana pache zvedu muremember tishora izvozvo vanava tichapedzisira kuziva zvikiribidi zvese navo vakuziva zvechokwadi navo vakuziva mune vana vakawanda navo vakuziva andimazvoona so it's now difficult kuti ndopita system kana ndozodini andimoona right. So tiri mugroup Maxen we were talking about kuti all right, for instance company yako waona listed for 60 days, what can you do? And then somebody suggested kuti let's weigh my options kwenda kunana island and mtuzo nezimwe nyika. Then somebody else abanotora imwe nyaya yakapostwa kune rimwe group ndobva nayo mukadzi uyu pagroup iri akaposta achiti vediwe kambani yangu yavharwa yakapiwa 60 days itakapiwa ma 60 days kambani investigate ndobva yavharwa saka enda ndauya nevana vangu tu kuno kurisha nguva yandiri mukadzi ndobva ndaenda ndafunga kuti rega nditize ndinde kuisland ndobva apinda muisland aenda kuisland ndobva asvikonosika asylum kuisland kuyakuya asvika asylum kuisland kuyakuya handitika paakanoti mafingerprints akabva abuda achitaura kuti akanga ari muno muuk ani muri kuona. So it's something chetatodzidza ipapo ani sevadzidza ipapo mafingerprints akanobuda island ikabva iti saka zvatakuita isusu because you were in UK and you are not supposed to seek asylum kunyika 2 takutokutora tokudzosera ku UK handika nokuti ndokwawakabva then wodeporterwa from UK andichivazvona. So now achanga shonyora achitaura ndakamirira izvozvo kuti ndidepotwe vasikana ndidzokere ku UK ndinodepotwa ndasvika ku UK. So meaning to say kuti island inoverifya mafingerprints animaona and two from kuteka kwanga uchitwa mugroup kuchinda kuisland unoda Schengen visa ndizvo Schengen visa ya Schengen visa iri that means vanotanga kutarisa iwewe wacho utoonekwa kuti zvakamira sei pai musystem. So vanogona kutokunyima visa iroro kuti upinde pai muisland imomo kuti unosika asylum animukona. Saka zvinoreva kuti mikoto iyi yakavhara makona ese. This is information inokubatsira. Saka kana uchida kuteerera it's up to you. Andika kana uchida kuteerera up to you. In case you were planning kuti uye sit down and think properly. And sit down and think properly. Because usati waita fork out 10,000 andika pounds. Sit down and think properly. Ndangoti nozati sometimes ndinowanzodefenda nokuAfrica mozviziva guys. I always defend people in Africa kazhinji kachona. But pane iyi ndayanzotaura kuti you know what what ndingachati kudinika my friends, my sisters in Africa, they don't know what is happening. I have to tell them whether vachitambira chokwadi kana kuti whether vana vachitambira zvakwaari zvavaikwa vari but ini chokwadi ndikuda kuva ndivaudzi vasive andimazvona. So ndangoti mugare makaziva ipapo. So that means mukadzi uyu izvozvi akatodetainwa amirira kuti adzoswe ku UK yamudepota kuenda kuAfrica andimuri kuona. So somebody akataura kuti 20 years ukaona wapiwa utoita chidhura woita 20 years uri chidhura pa20 anzi ukasvika 20 years unokwanisa kuzoqualifya kuti upiwe mapepa kana une 20 years uri chidhura nomunomu. So tachitoargua tikati iwe shamwari 20 years dzinosvikwa nani kazhinji kachona avasi vanhu vese vanosvika ma20 years andika vanhu vaisvika ma20 years vanhu vakudhara. Munhu iye achitaura kuti inini ndinotomuzati bhodhi vangu vakanga vaya kuno kudhara vaikaita 20 years vasina mbozwa kumusha tichitoti vari kutsvinya vakudla mari vakudini. Ndakazozviandastenda ini ndatopindawo muno kuti vaitotambura. Saka imwe information anoda kutaura ndeyekuti vari kumusha andika mune hama dzenyu dzakauya kuno kudhara pamuri kuona vasingadzoki kumusha handiti probably it might be the case yekuti chidhura handi 20 dzase dzakwana asati apiwa mapepa handimazvona. Saka kuti abuda chiya kumbazviti basa chari cheroro rekuti anoita mabasa ekuti anopiwa cash maoko. Basa rekuti unopiwa mari through the bank hariti kuti unenge uri chidhura munomu handiona. Saka unongochizama kuti udini uite zvekuti urarame uchimira 20 years zvokumuchika-chika 20 years dzakwana. Saka unongotsvaga pane mabasa ekumafarms, mabasa ekuti utsvara mudzimba uchipiwa cash
Aimona saka imimi memuchitumira mari munhu anenge asina kakudzi chokwadi noti kana uri kuAfrica munhu akakudza izvo zvokuti handina mapepa ndikuda ndikuchidhura hamuzviwisisi ende hatizviwisisi zvechokwadi nyangwe ndandiriko ndasingazviwisisi ndangoti nema kuzvitisa aimona but right now takunyatsozoandasena mukaona achikudaro understandai guys fungai zvandataura palive ine pamwe munhu anenge akatofanana newadhiri kutaura wekuti anenge asina mapepa anomona anenge asitorina kana mapepa saka ari kungorarama ari kungoita zvimajob zvepasi zvokuti unobhadharwa chero mari yauya zvimalow paying jobs zviri mari iri pasi pasi zvokuti chero unongoti chero ndararama uvumirira 20 years dziite kana dzaita uzotanga kunopinda kunotsvagana nemapepa mapepa asingazikamwi kuti wanotanga kuva 20 years wanotanga kuita pacho anobuda after how long anomaona saka ndimwe information iyoyo yekuti vamwe vanyu vari kudiaspora kunoku vari kumba toti munotsvinya munoda kuita ngocharambwa nehama izvo iwo uri kutambura paunoudza kuti zvinhu zvinomirira mushe uchivaudza every year for 15 years kuti zvinhu zvinomirira mushe no one will ever understand hakuna no understand zvinhu zvina kumirira kuti zvanga zvoti tave ne15 years tichingoti tipo hatitumiri kana senti hana anenge asitorina pamwe pacho zvechokwadi ani muri kuona saka ngoti tionesane tiudzane chokwadi the other side of nyika inoi handiti ndasvika pakurwadziwa seeing the number of people vari kunyora every day mugrupu kuti vedu wecompany vedu weswitch vedu hantika vedu weswitch vedu weswitch tinomaona maswitch totora malingi tovapawo tokandawo mugrupu kuti aya malingi aya applyai vanongoaplayawo handisizozivi kuti vanopindurwa kana kuti havapindurwa anomaona malingi tinotobatsirana kutsvaga mugrupu momo tobatsirana kutsvaga ukatasangana nelingi ndepari kutoko utotora utoenda rotasikana vaona lingi oi applyai anomaona but still those vasiri kuziva usati vaziva toda kuti muzive izvi andika muzive chokwadi kuitira ramangwani moita muchiziva anomaona ndozati kana uri kuAfrica I was there manje apa ndina kudhara ndaya kunoko handitika iyi ningirikiri iyi inongo singazviwisisi I was one of those people one of you guys ndasingazviwisisi ndangoti aiwa ndoda kuti vharira kuti ndinozvionera toga ikoko anomaona now I'm starting to feel for vamwe vangu vaya vari kutanga kugadzira nekudii kuti atozvipa pressure kuti ganitengese stand don't sell your stand don't sell your stand ande muri kunzwa usatengese imba yako usatengese stand kuti mwana auye kunoku probably you never get that stand or you never get that house again. Don't sell your stand. Kana wafunga kuti unoda kuuya andika find dzimwe means dzekutsvaga mari yako uya wega kunoku iwewe then uona noti zvinhu zvinoita ndezvekuti pamari wapa laki rinosiyana umwe anongosvika zvinhu zvatomitira vamwe zviri kutovaitira ndidi kunyeperai guys ndikanchiti vamwe vari kunetseka ndiri kuti munhu wese ari kunetseka ani muri kuona vamwe zviri kutovaitira tofaya chako zviri kutoita ani muona zviri kutoita vamwe zviri kutoita saka nzvimbo nenzvimbo inogona kuitira munhu inogona kusaitira munhu andi muri kuona vamwe zviri kuvaitira zvechokwadi ani muona vamwe vari kuchemawo vamwe even regulating data kazasina mbovera takauya ani muona patave apachine kutamba takutoita iripo andi muri kuzviona saka nzvimbo nenzvimbo laki rako riri munhu unofamba nelaki rako unofamba namwari wako and above all sandoda kukudzai I know kuti Zimbabwe nyika yedu takaitwa let down nemaministers nemapresident ekunyika kweda because havana people's interest at heart ndosaka vana vari kutambura veZimbabwe vachiita kunge mapenzi kunyika dzese vachienda vachidini handitika uchigadzira kuda kuenda kuno explore other countries like vana Germany zvakare handitika vana Germany ivava explore other countries as well vana Finland ivava explore vana Sweden explore other countries again amona musangomirira iyo UK yega Australia New Zealand UK you can use it as a stepping stone zvokuti ukapinda muno ukazotanga kana wapinda muno nesiwo esiroro usagari chibva watanga kuapply kune dzimwe nyika dziri uko the fact yekuti uri ku-first world countries kuno vanogona kuconsider first almon the fact yekuti uri ku-first world countries kunoko uchiapply kune dzimwe nyika idzi vana New Zealand vana Australia vanogona kuconsider first anoona saka inogona kuve UK inogona kuya yoita stepping stone yako yekugadzira life yako andi muri kunzwisisa ende pamusoro pezvese zvazvatiri kutaura izvi handitika kana uri muno switch yanetsa kambani yafara zvakudi mwari havanyadzisi don't forget to pray handitika mwari havanyadzisi don't forget to pray
rambai muchinamata, rambai muchiudza Mwari, rambai muchichallenja Mwari kuti Mwari makati zvakati, Mwari makati zvakati. Ndakauya munyika ino mukadai ndikadai onai pazvari. God will open doors for you. Vanokuvhurira mamwe madoors esitembi bebe. Vanokuvhurira mamwe mukana. Andichita zvinhu zvinongoitika zvega, zvinongoitika sokangoshati zviri kufamba sei. Handira muno iyo nyika iyo nyika yataichemerai. Do you know kuti kuwana imba yekuti urende imba ishi kuti urende imba it's not easy. Kuwana imba yekuti urende it's not easy. Ma requirements achona dutu kudai. Ane ma requirements anenge achidiwa. Muna dutu kudai re ma requirements anenge achidiwa. Ndo zvinai Mwari asinoshura. Just imba. Iye kurenda kuti sibe kutenga. Upo ma requirements osewa azvoshamisa. Andimona. Apana, nothing is easy. Nothing is easy. Ndipo zonati panyaya kupita system ka South Africa kumberi. South Africa kumberi ndoipa chibaba South Africa ndoipa sando. South Africa ndoipa sando chibaba chibaba. Pakupita system chete South Africa kumberi. Iri kumberi. Zvinokunoku varungu ava. Thank you fine. Thank you fine. Varungu vekuno ava straightforward, no shortcut, nothing. Ndiveko izvozvo. 28%. Amoni. Saka ndangoti tionesane guys. Anoda kutora kutambira izvi otambira. Kana anenge asingadiwo orega. Asi zvikuru sei ndatoti rangu timu rangu rimwewo riri kunetsekana nemasuri risiri kuziva rakagara rakanasa chitatu kuenda kubasa kuti go and check your company is there. Vhiki rino avhagwa kwete zvekutamba makambani. Vhiki rino iri avhagwa ende kune mamwe achawedzegwa palisti ipapapa. Handi kune mamwe ari kuti kune vamwe makambani vakatora mari dzevanhu dzema-COS vakavanyima ma-COS vamwe vakapa mafeki COS zvikadini. Handika dziri kunodziwedzera ipapo palisti kosi kungonyora zvemakambaniwo atacha proof yese uisa kuomofisi dziri kuwedzekwa kuvhagwa. Hanimaona kana wakatora mari yemunhu wekosi usina wamupa COS chosera munhu mari yake. Atidi kusara tichinetsana guys, just to keep work company kakawasara nako zosera munhu mari yake. Zosera munhu mari yake. Zosera munhu mari yake. Zosera ivanhu mari dzavo. Zveshuwa chokwadi hidha. Wana handizi yangu zvemota, ndono hangu zvemota izvi. But ndapera ndakazi akomodishe izvo zvine ndototsvaga imbaka. Ndiseka zvangu nawo serugari hidha. Admin ndinobayiwa hangu nokuseka. Kungoti inini ndinozongovimba naMwari. Ina ndinyanyi kuita stress ndingoti Mwari you God you take control. God you take control of things. Andinyanyi kuita stress nezvazvo ndingoti Mwari munoziva zvamakatanga muchapedzisa. Mwari ndomuchallenja. Ndomuchallenja. Kuma agent kwese kwandikuita zilist raunopiwa unodambuka nekuseka wakabata list. Atokubvunza kuti ko why you laughing ndoti zvakaoma. Umwe pane mumurungu ndataura naye agent ndikati do you know kuti kuAfrica togona kutaurira naye ungatokupa imba yangu ukatogara. What is all this? Almond. What is all this? Ndakatofanira kuseka muagent akapesa ntasakati and then ndikati ndasika zvangu because haiwa muita kunge ameno chokwadi. Anmona saka ini hangu ndingozvidza ngoti Mwari ndoyenye kuisa faith yangu pana ndine stubborn faith guys. Ndine stubborn faith kuti ndine stubborn faith ndinzati zvichaita ndoiwana chete. Ene zviri kutonamata ndichitodza Mwari kuti Mwari zvamukuona kuti maagents auda zvese zvemadistrict guys ndakutoda ya private nari kurendesa yake ndichada kutoda ndoyanda kutotaura iyo ndakuda ya private ndochanda kunamata nayo ine ndichaiwana. Azvi jina ari kutotaura chokwadi. It's the truth. Haiwani kuzvokumhanya. Haiwani kuzvokumhanya. With the way yavari kuvhara makambani naye nezvavari kuita nazvo handizivi kuti panosvika gore rinouya munenge muchine ndofunga vanenge vakutsvaga zvemama-COS kumwezve vane votora zvevanhu nema-COS aya because munhu akatanga nekuti vanhu vatonge ma-COS akaparira vanhu nge vachiti vanongovharira muridzi votora vanhu vaivo vatsvagira mabasa akumwe beta zvino hakuna saka kwakina uchibuda kaziva kakadai so ungatofunga kuti pamwe kuda izuva chairo chairo kupi kaziva kakandouya kachitonhora kaziva kana yakachitonhora
Anokona. Saka ndangoti ndikudzei guys. Kune abatsirikana one information bless you. Kune anoti atidi kuzvihwaiwa. Ya life yanga isiri yako. Chimboinda kuzozuka kana yako yodi. Kana yako yauya yaunofarira. Yanga isiri yako. Mbona esa request you. Ipa. Ipa. Hi dear. Hi, SIS MELLY, Murise. I'm good, and how are you? I'm fine. Yeah, you my switch. I keep trying to tell people. I don't know kuti ma areas amakaenda here kana kuti chi. Isusu mamwe areas kuno kuma switch haanetse kudaro. Ndekupiko. Isusu tiri ku Nottinghamshire. Works. Gurupu ratinaro rine vanhu vese kunzvimbo dzese. Saka tingati area dzavari kana kuti handisi. Inini zvamunoita asana. Zvamunoita hausi kuziva kune gurupu ririko gurupu uya utouya kugurupu ubate WhatsApp ndikuise mugurupu ubatsire une vamukwana. People are willing to relocate to go anywhere. And imwe nyaya iripo SIS MELLY kana taakutsvaga pane mumwe mukomana wataishanda naye murume actually wataishanda naye anga achiti ivedu ndaneta ndatsvaga ndikutsvaga rema-extra hours ane kubasa kwake kuri right but nyaya dzetax kana uchida kuhwina nyaya iyi yeincome unofanira kuita maricho kumaricho ka tax inotaxwa ishoma muri kuona saka anga achitsvaga ndikati uri kumbotsvaga sei zvikanzi ndinenge ndiri paIndeed ndikati unenge uchiita sei because paIndeed ukatoapply iye ane 1 year munomu haambotadze kuiwana nhingirikini job achingokanda CV akanditi no ndinomirira ma-notifications because anenge akavasubscriber kuti ndiri kutsvaga care jobs handiti ndikati usadaro go pasearch bar yemuIndeed uchitaipa kuti uruda chi because iye anga achida kutsvaga asupported living support worker ndikati unonotaipa kuti support worker care jobs wotaura area yake iye ari kuMansfield wonyora kuti Mansfield ndakamupa 8 majobs in 2 minutes angatone 8 majobs aakatoapply and I'm sure by today akaapply Friday I will get back to you by Tuesday anenge ane basa because ndiri kuzvishaya kuti ndiri kufamba sei. Saka zvatiri kuita kuti imini vanhu vakaita seni kana vakaona ma-SIS mamusiri kuzoenyu kune gurupu yai kugurupu so that you help others. Isusu hedu chiri inangu ndiri right handidi kunyepa. Inini am okay. Inini ndakatoswichawo manje ndakaisa visa application rangu musi wa23 ndapuwa COS musi wa23 December ndakaisa visa application musi wa28 December ndatone visa musi I think a few days a week later BRP ranga rampost hazvisi kumbononoka hazvisi kumbonetsa ameno iwe wakauya rini kwe ndakauya 2022 December. Okay. Aiwa uyembatsire vamwe vasikana uyembatsire vamwe nekuti hazvina kumira mushe ningowasinguwa mwekodza kuti saka izvozvi munhu ranga accommodation idzi dzamataura accommodation yes accommodation indakapinda and I wanted family yangu yanga ichiuya after ndagara muno 6 months vanga vachida 1 year credit history iwo hauna gore urimo mukandi but my employer akabva atipa a letter yekugara like a guarantor company not personal like iye haazokupe as an individual kuti inini ndini ndiri kuita guarantor company yake ndo yakabva yaseva inonyora tsamba as company to serve as guarantor kuti zvoni this person is employed by us and we are guaranteeing kuti anoena income yakadai ndo mawandira ndakaita imba. Amen. Anguina ndangu andinangu kumboenda kumurungu kumarungu nesingadi zvokuinvolva company. Aiwa havambonetse vanotozvinzwisisa vema-COS vese isi totaura kuti vema-COS vese chero vashandira kuvarungu vanotozvinzwisisa ende vanotokupa. It's just a letter to say uri employee wedu and tinokutambirisa mari yakadai and uri permanent employee saka you can afford to pay for your rentals, it won't be a problem. Vese vatakauya navo gurupu randakauya naro kunoku tese tiri mudzimba dzedu takapuwa tsamba idzodzo.
unenge usingadi kuisa makambani pa avambonetsekane personal yako ne-work relationship zvinokuita zvinhu zvakasiyana. unoona uiprecious musariri ati confirmation of employment sort of like that, but kunoku vanenge meno kwatanga tiri isu vanga vachiinyora as guarantor, but vanichiti company, because iwe ukazotadza company ndo inenge yakunzi ndiyo, not boss wako. But no one muchazozviona mukataura navo, kungovabvunza, munogona kubvunza kabisa nekunyepedzera kupusa kuti makambozvinzwawo here, mungonzoti vanoita reaction ipi. Ndakangotemba naMwari kuti Mwari vachazviita chete. But zvinoita manje zvetsamba zviya, even kungoti can I have confirmation of employment isiri kuti ndoda guarantor, kuti ndiri kungokumbira confirmation of employment ndipe vanhu vari kutsvaga imba nawo. Amen, tichaona rikanombohwa kuti Mwari andii tichazotangira ipapo. Alright, tichazokunzwai kuti group uya kuwhatsapp sendikuise mugrupu mubatsirewo vamwe muye nemalinki vana tori willing kurelocata. Maswitch handina kunyepera vanhu guys, maswitch nehandisi kuzvinzwisisa because maswitch hobo nehalf. Uya nawo maswitch. Alright. Right, iripo. Hey dear. Yes, a very good morning to you, SIS MELLY. Good morning, and how are you? You're very welcome to England. It's nice to see you. You were Sabina? Yes. Yeah. Not in the salary, makatisira account here at single access and blockers kuzim big brother, please, SIS MELLY. Sabina block because Sabina Urinyoka Sabina. Yatitauri pachi British, atitaura zveku-Africa. You know, let's be British. Sabina. How can you pretend that you know support my sisters? You are sisters keeper. Unotora pakafuda zvakakanganisika papicture. You are not fixing a crown. You need to understand what my job is on social media, okay? I'm not a carer. Listen. If you're gonna speak to me, give me a chance to reply back. You're British, I know that. Okay. Imimi, I'm not a faker, bra. I'm a publicist. I'm not a carer. Okay, Saka Katora picture, it doesn't mean I don't like you. It's just part of my job, which you guys get it twisted. Chetes is smelly. Part of your job, don't tell me about him because I'm no longer living in the I repent. I got away from that. Listen to me. I've been here for 26 years, SIS MELLY. Yes. Ghost rakairudza kwairudza ndaini Facebook ndiri block ghost iro. Hey ndizvo zvatoti boy zveyakanga tenzi kuti basa reni tona kuti yana kutambura muno. Anoda kutoenda kunotunga maplatform kwaini makanga musina kupfeka brasa kaiti my job. What job is that? Apo wewe wotanzi be a sister's keeper, we fix the crown yomwe wakukana zvitenda zvada iyari yanotoputsa vanhu. Sabina is evil. Ndiri kunzengenzenge gore rino tiri muna 2023 tiri nzengenzenge isu kana kuti tiri muto rakanaka kamuka life. Thank you. Look at this one, bus. You would have put that solid. Look at what's happening. Sabina. 26 Rukushanda. You would have bus. Sabina, are you working? The boys without seeing 26 years. Ungori muzimba sena zvichinji. Va? Right? Yes. Saka ndakusvika kubasa manje. Animona, ndakusvika kubasa.
usabhina ndani ndikuregerere kuti utambe panapa uye panapa tiri kuunblock tangwani pa 100 pounds sabhina ndipe ganditaura panapa usazondiblackmaila nayo nditaure vanosachiwa ndipe 100 pounds kauda kuti ndikuunblock uye pano 100 pounds ndipe 100 pounds sabhina anosvota kunge mangai vedu vedu kunge mangai chaivo guys ndakusvika kubasa ndika tozokontinya manheru zvangoti tionesana handisika zvangoti tionesana tozokontinya manheru tozokontinya manheru tisina dhanopfeka chere zvazvina hazvina kunyatsoti hazvina akaoma kwanzi shuwa here kuti netourist visa wakubvunzwa kushanda hanzi hanzi zvishenge zvakuitika kana ndifungu kuti zvapasiswa but ndakaona pazvakanyorwa kunzi hanzi vanenge vachienda mavisitors visa vanenge vabvumidzwa kushanda but handisati ndaona zvatanga here amaona hesi vakoma Justina, how are you today? Guys, tobatana manheru nhasi ndisakanga nokuuya kuti timbonzwa history yemwana uyu yavalentine anditika upenyu mutoro nhasi yavalentine ndisakangana nditika 6 Africa 6 Europe 8 Africa andika muve nezuva rakanaka guys. Don't forget to pray. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.